Regaindi de pam soroi mbatiwe chikaru baba atamangani. Choda kutenda mwari ni mkana uno pam soroi wachungamiri. Ofisi ya bishop ne kabineti yese ilipano. Tinokureme keza isadunu wangu jiesi popani. Panda kuona imwe wangu wangu wa kufara kivari pano. Do wanufutsa weni ne muri yangu hallelujah. Ni mkoma wangu wa uya wari. Hansi wete racho hansi shi. Hansi ka jiesi nyana meno. Pikinini jiesi Reverend Chikea. Arare central odu nura kandikutsa ni kundirela. Nerino ndifutsa. Wafundi sebia wangu waripano. Nema spouses edu pa msoroi. Wakukwa bia wangu waripano. Tinokukwa sisai muzita la jeso. Executive ye chipfuwe. Kunokuzi yaki. Tudakukukwa sisai muzita la jeso. Wafuwe wese. Sangano jenera mwari. Hallelujah. Hallelujah. Kukukwa kunzu uparize. Andi kunzu unokona. Kungo zichete pa mkana uno chimbo mirao. Hallelujah. Mukatuu mumune simbite basa. Sandaiti kwa waka digo kuzitarisa. Asipa mkana uno dangote ndiru wao. Hallelujah. Kafumbuti kisazo shida haba kutitinoko na kumira. Balitaka wani wa fefa. Foyo oni mko mese ndaise galiga sanga noria razo iti kwa sadunu. Rakatanga kupiwa huko, ndaka piwa huko ya sanga no ino, dine mwana wangu, dine pamiri, pe mwana ane 3 years now. That's when I was invited to this revival. Kukamweta korera, kukamweta shakati, rika posti pona, rika posti kona, nasi karuna ira kachipi, amen, kari koko, it's for the purpose, hallelujah. Mwaiwa chititi la shakanaka. Dine masadu nu mairi, sadu nu nyamzura. Disadu nu wangu kuno da no kwa dino ha. Hallelujah. Dishita ura mga ire gaini simu zemuri ye kwe ya dawe ya nae. Ngo simu ka imu ye timbo imba. Shatine ita tashika. Asinika kukoka imu ni mega. Shititi we shakanaka. Regaini koke marange isti. Doka seke tikataka hapa. Kata itika na mai waka bobla. Wale wosara ochi buzwa. Tuwa imu ya ucheche ere. Pasha ingo zitwanga tu singa uli taifa taifa mbasera ye shamu. Hallelujah. Kulipanda yewe koko daenda kuna baba. Maisara musinga uli seye. Amen, amen. Hallelujah. Uye ndi kufara kuti baba na mai waipano. Amen, hallelujah. Mosi waka na uli mfundisi chishuo chako kuwa ona vachina mata. Mai jenyasha waka jimanyira. Asimdara se kufamba kwa kanda angori goslo ne pa kutende uka. Hallelujah. Asino kutake nyasa kutenda kuna mwari. Hallelujah. He is not only kuchecha haka tende uka. Asimwa to mvui. Amen. Tinocho ne zwa pa kutenda kanda kuna hampariza. Muka wana diri papa mozi wa paru pisa se. Hallelujah. Amen. Mwimwa kutenda kuimba ni mwari mwari zwa redu. Kwetu kana choda kuna mata, tila imba hakuna zita sera jeso. Kwa ndaka rori wandi kashika ndo imbo, ruyo kwa imbo kashe mumuri. Amen. Saka toda kuimba rwechi tu wachu. Rwechi tu mwari muri suwa redu. Rino penya pa uzuru. Amen. Mchima wana wakata imza delera wa. Dino mbotsu mwa matama. Jia shaita urwani wangu mchiti mfundisa rwati wewe imbo uya pano. O gadzi kwa shakati na shakati ati shirisa kama advice hali pano. Tiroda kutenda mwari. Mwari mwore.
yote katakuda kupinda mumaritso muzita renyu baba wedu wekudenga muzita remwana komana nemuzita remweyano era tapano baba wedu wemasimba ose musiki wedenga nepasi sienda nakuenda tinokutendai mutsvene wewatsvene wose neumwe mukana wamatipa sekereke wemasimba ose tiri kuuya munyasi nechigaro tichiramba tichiwaridza mwoyo yedu pamberi pechisatemu nemhaka yeimwari nekuti hatisiri vakarurama asi tiri vatadzi tinoramba tichibvuma tichida kuregererwa ndini munhu mukuru nekuti munoti ndini nzira ndini chokwadi ndini upenyu zvino baba wedu wokudenga tamira pamberi pechigaro chenyu chenyasha sewana wenyu semhuri dzekutenda semhuri dzerudayiro mweya mutsvene muri mubatsiri wedu takusuma mwana wenyu pamberi pechigaro chenyu chenyasha hazviitwi nenjere kana nekuziva mutsvene asi zvinge zvenyasha dzinobva kunemi ndinonamota nezvita rajesu wenazareta ndichishayisa simba mweya inobvita vhangeri ndinoshayisa simba mweya inobata nzvimbo ino nezvita neropa rajesu wenazareta tinotaura ukuru hwenyu hunoshamisa zviwanirei nzvimbo mumukana uno mukudziya kwemasikati ano zviwanirei nzvimbo mune wana wenyu vari kutsva nezuva pakati penzvimbo ino mwari taurai muhana dzedu nekuti munotaura nehana yemunhu hamutauri nezvimiro zvedu asi munoda munhu wemukati mwari ndizvo ndiri kusuma mwana wenyu maudi muchanyerei pamberi pechigaro chenyu itai zvokudurura mazwi mukati memwoyo wake irimo mumushandisa semudziyo wangu wenyu tsangamiro wokudenga nekuti makaona zvakakodzera 2019 kuti ashumire kunemi kune vanhu venyu muzita rababa remwanakomana namweya mera amen mazvita rimure From Machinga Ozi, Camping Town, for the 2019 Global Eastern Congress and Fellowship Convention. Wanokwaziswa, ndakwazisa. Hallelujah. Teaching now is ready. Ndakutenda mwari kucelebrate 100 years. Ndaikuri kubvunzana kuva neusera nekereke nevabhowe nebasa rakabatwa. Vangani pano vashoma vane usera nayo. Hallelujah. Kureva kuti munhu anorarama anoenda asi kereke inorarama nekusingaperi ndaitaura nemumwe munhu rimwe zuva ngati no matter how important you are not indispensable in the house of God. Haleluya. Hapana nyange mukapfeka mabhanira akasakara akaita 10 you are not indispensable. Wana Paulo wakafa asi kereke iri kundoenderera mberi. Haleluya. Ndakune wamwe wanozvitutumanza nekuzvisimudza kuti chechi ndini. You are too young for that. Chechi ndimwari. Haleluya. Ndoda kutenda Reverend Mutingami wakaparidza nezuro vachitirangarira kwawakafa. Ameni. Wakandiitira zvakanaka vakashumira kumweya wangu. Ndoda kutenda youth nemaungira evhangeri rekufudzika ratanzwa. Ndikanzwa zvesadunhu vari kudzidzisa ini ndangoti ndazwa ndobva ndaperera ipapo. Haleluya. So Mwari ngaatiitire zvakanaka mukudzidziswa nemukunzwa mharidzo dzichiparidzwa zvitaure zvakanaka kunesu. Sekuru Machuma handiziyo dai ndaitorawo kapisi kepfungwa dzenyu pamofa paya mongosiya handida hangu dhabho posheni ungatsemuka musoro wacho bati ndinoda kakota kemaindi yamuinayo ikangosara pamusoro nekuti maindi yavo is sharp.
Hallelujah. Thy will be done. Nothing more, nothing less, nothing else. Amen. Mwari kuda kwenyu ngakuitwe. Panandiri kutarisa, padakanga ndiri kutarisa. Ndaukapiwa homwe kie maridzo. Yekuti uchaparidza unotangira kule. Pakananga ndichitarisa. Pane wanhu watatu vandakaverenga nezvavo. Vanoda kusimudza minamato yavakataura kana kuti yavakanamata. Mumwe wacho mukadzi anonzi Florence Nightingale. Vakaenda kuchikoro takamuziva tikanzwa nezvake. Unonzi pa 30 years of age. Wakanyora achicelebrate a birthday rake. Achiti I'm now 30 years old. The age of which Christ began his mission. Now, no more childish things. Now, no more vain things. Now, Lord, let me think of thy will. Ndane makore makumi matatu. Panowa ndipo Jesu wakatanga ministry. Saka unozvudza kuti zveupwere zvapera. Zvekutsvaka zviri zvisina basa zvapera. Mwari kubva zvino kuenda mberi kuda kwenyu ngakuitwe muupenyu hwangu. Hallelujah. Kwauya mumwe murume anonzi Jim Elliot. Unonzi akaurayirwa ivhangeri kuAmerica. Unonzi mumwe musi ari kunyora ziva kuti life yake is threatened. Nekuti vanhu havaidaba kuti riparidzwe. Unonyora mudhayari rake otaura kuti God, I pray thee, light these idle sticks of my life. Consume my life, my God, for it is thine. I seek not a long life, but I want a full one like Christ. Pano siwa uti ivangeri yaku nyene sapakaoma. Ana kuita mvui mkena akadzokera shure. Asuna tinyinaenda mberi. Nekuti arikurutivi kwangu mukuru kukunda ari munyika. Kana ndikafa, the blood of the martyrs is the seed of the faith. Kana ndikafa zvandiuraya ndinofira Jehovha. Manjoro mazuvano kuotokonwa chete. Vanobva vatoti ngazvigare. Hazvina peiba izvi. Hazvina pei, zvine pei mai. Maikuru zvine pei izvi. Haleluya, haleluya. Bvunza wangu vari kurarama. Wachiona investment yeminamato yakaitwa nevasharukwa kare. Zvinobhadha. Saka anotaura jimeriyo takati. Handinyanyi kuda kurarama makore akawanda vamwari. Asi chimutumbi chinoichi. Itai kuti chiraramire imimi mwari. Kuti kana ndikararama limited period. Ndinoda full life. What's your definition of full life, Nas? I was to fumble the water. For the kingdom of God is more than clothing and cars. Yes. We have reduced it to material things. Kuti kana ndadzidza ndawana mwari aa fresha sei kudenga iyi inobata nona kuenda ngazviteurire nevasina kufunda vanokwanya. Hazvisi zvatigara paizvi mukoma baba mukuru. Hazvisi zvamuti hatichigara paizvi gono. Ndakunenge hakuna izvozvo. Kunenge kune vatsvene. Apa vatsvene opinda. Baba ndinoda kupinda mudenga. Graduation yedenga haitarisi kuti masertifikati mangana. Graduation yedenga haitarisi kuti manga makaroriva here mai. Graduation yedenga haitarisi kuti mamuri manejeri kana kuti mamuri pai. Yedenga haitarisi kuti makasevha maseketi mangani mukoma mugwava. Yedenga inodiwa wakachena pamoyo. Years in ministry.
tiri kupinda mu legacy netsoka dzevamwe vanhu wakazvipira wakati tikafata Firashe asi kana tararama ndoonyasha kuti wapinda mu legacy iyoyo unoibata zinyekenyeke so unouya wakapfeka bhanira une magirlfriend matatu United States again. Ndio wanonyanya unyora saka ukatsvaga chino unokumidza kuvabata. Hallelujah. Unotaurwa nezvakanonzi Bobby Richardson. Who was an athlete. Unotaurwa nezvakachinzi. Wakanzi apiwa mukana vanhu vachida kumhanya. Zvikangonzi can someone give us a prayer. Hamba asimuka. Semunhu wekumhanya unongoita munamati wechop chop. The statement of the prayer was, dear God, your will, nothing more, nothing less, nothing else. Amen. Hallelujah. Anini zvimwe zviro baba, ndinoda kufamba mukuda kwenyu. Anini zvimwe zviro baba, ndinoda kufamba munzira dzenyu. Muupenyu vanoti munzira yekunamata, kune the perfect will of God. Kozo yaiyoti the permissive will of God. Inhee kupenda penda kuchibatsira munhu. But kune wili ya mwari. Ya ano kuta wabusatu wawe mchisharo chama iwako. Naka manda kusiva. Nika kunonga. And I set you apart. Wachi zonza muna Jeremiah 29 otawati. Dina shaka na aka shonda kakurongera. Dina nabulaze kusimu zina. Kote kukuku wata. Saka wano tike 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 na sata. Fuka sanga na nacho. Chambira chambira vodi. Kune zvakanaka zvakarongwa navava zvizhinji zvakanaka zvakadzirirwa
instrument ya kusonongora mwari na hizo zvino namata baba naenda prayer closet panzvimbo yekutaura namwari wari kupa order kuna mwari munamato handi platform yekuorder mwari munamato is a closet yekuti mwari let your will be done my God haleluya kana tapinda papaka baba kana tapinda papaka mai dai dai mwari baba kuda kwenyu ngakuitwe kwete kuda kwangu asi zvenyu ngazviitwe I receive. God does not need an assistant. Hallelujah, hallelujah. The panic of the devil panic. As you could have a man. The will of God. Nothing more. Nothing else. Nothing less. We can put up what I said, truth. Hallelujah. Dai Jesu achonoto unamata munamato. Chinodinakidza ruka. Niruka panotaura nezvekunamata. Unonzi vadzidzi vakaenda kuna Mwari. Kuna Jesu. Vakati tenzi. Tidzidzisaiwo kunamata. Vaona mapipi achiitika. Vaona zvinoita Jesu neauthority yakanga iri pari. Varume vaiva neopportunity yekukumbira zvakawanda. Vandinoona varume vamuziva vane mission yamwari pamoyo vanoti tinoda iye ndi nothing else vanoti mwari hatina matiri mota kunaka yakanaka but that's not the end of it why for the word of God says seek ye first the kingdom of God and his righteousness mota kumashure baba kana muchibvaira nemota makasara
you know either, but are you willing to pay the price? Hakuna ka crown of glory without the crown of thorns. Hakuna we willing kumbo suduru kamugenga uchimira na upeni wakopa na mani. Are you willing kumbo regeta sasa ni kuna kakwaro uchigara mkomo kunga gundo uchakanya satamari. Are you willing kumbo famu kumandira na mafungira wame wapfui uchimota wapimari taka famba uchipui nana Dr. Soren so wakatuka mira asimwa munode ima. No, Lord, I am sat our machuma, but I don't love living in the glory of the world. Whatever 1980, may I'm Chenakabur, may I'm Chenakaburga, Cocola. Jama itane jano taura handle with care. Mama manzi na ikuru musegeti musa bumi zaba musa pati gnite kugara moyo ano kuraya gai zvipfure vamwe vanhu muupenyu munatire gai vapfure ifezi season chete regai vapfure. Havazi vose vanoti mwari mwari vachagara mumambo wekudenga hazvina kutaurwa nzi wanoenda kuchechi ndo vachapinda muumambo zvaizova nyore hazvina kudzi vanoimba mukwaya usaimba bautikoimbira vamwe vachidzamirwa iwe usina kudzi haleruya hazvisi hazvina kunzi vanoasosieta nevatendi kana kuti shamwari dzevafundisi ndodzichi unogona kuita ushamwari ukaita sahwira ukaita chii asi kudenga hulume. Hallelujah. But in another matter, let your kingdom come. Let your will be done on earth as it is in heaven. Tilikutari mwari uyai muupenyu hwedu. Mwari uyai mushandure chino chinonzi mauti chifanane nezvido zvenyu. Unonzwa potaura kuti wadikana handisini ndichararama asi Kristu ndiye wakararama mandiri. Nyama yaisafisa nyama yairamba odawa kuti nyama kuna ari kumusoro. Hallelujah. Hallelujah. Padinotini, thy will be done on earth as it is in heaven. Daitaura ndiye kuafrika investini gari uri kutaura kuti upenyu hwangu is a little heaven. Ndadenga hatitangiri kudenga vanhu ndinotangira pano. Amen. Ndinotangira pano kuti munhu akafamba newe
let your will be done. I don't know what tens, but you know that I say. When you say let your will be done, we'll put out in my teach me obedience. This one I'm planning. It's the same that Zenuma. Nikwan I'm planning, Baba. Hallelujah. Now we cheat and era. Mwari ndikwane mplani enyu, kana zviri zvenyu, itai ndive the best candidate possible. Unozonzwa Paulo otaura kuna Colossians 5, chapter 1, verse 9. Asaone, ndinoramba ndichikunamatirai, uye chidakadaka changu, kuti muzadzwe neruzivo rwezvinodiwa naMwari paupenyu hwenyu. Vane ruzivo rwezvamunoda muna Mwari. Ah, this is what you want to marry for open way. What is your purpose? My God, to sleep on it. Amen. They tell on the woman because Haranikwanewana is not a purpose. You are still one of my fan. Who is she? You can never do it. But the purpose is about where the beyond. What is that? Why do I exist on earth? There is something special upon my life. She's not a creeper next to you. Chandino konaka na dava rumbiza ni mto. Mwariwa no dai ira dengari no dai. Kuro wakoka na ka asikan. Asikan na mele jisi po wano ramba bari ngari. Andi na kutiti sana mati na kuro wa. Bati ndate ashupi isi humari wama. Amen. Your challenges does not disqualify whom God is. God is God all the times. Yes. God is good not all the times. Yes. He still remains God. He's on the throne. Kuti wagamuchirika here kwaamwene kuti wagamuchirika here mudzinza mauri kuti washanda basa rinoshamisira here kana kuti ri graduate risina basa. That does not disqualify the godliness of God. He still remains God. Saka ndine reason kumunamata vanonamatwa nekuti vakafanira kunamata. Tanoita nemakristu anonamata nekuya kukereke zvakavaringana panoita nhamo hawaoni mukereke. Kana kumine nhamo ndopakunotsvaga Mwari. Havasi Mwari wevanhu venhamo asi ndi Mwari wevanhu vanomunamata mumweya nemuchokwadi fusto. Let's have a church in our vui four asi vachida Mwari vate kuzadza chibvui nevabvui vanopfeka mabhanire vaine zvikwereti zvechibvuu. Nonsense. Teach you about time. Because cannot you give Mwari if his will is life in your life. You know that before I take anything, God is God. I acknowledge him with my time. Yes. Make room not this is what church in you. Ramuna Mata Musu. Maka Jaina Krape Unamata. Asa Munabu Siva Mwari Ramuna Mata. Here I can tell you. In uniform, the top of Luka, the Amunakori must win when the one of Vapataka has a stomach figure church. No, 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 I'm not going to be able to do this.
But we go with the spirit of boldness, knowing who we are in Christ, our identity. For the God, our God did not give us the spirit of fear and of timidness, but He gave us the spirit of power and of love. Yes. Takapi wa Simba. Takapi wa. Pastor Tinai Sosendai. Jesu Amosika Siri Simba. He was speaking in all authority. Tinai Sosoko. I am with you. Wano famba muwili adada. Wano musiwa. Kuti Jesu ne wangu. Nie mkoma une masimba. Wano rwala. Ora. Yes. Bakare merwa. Sunungurwa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Maringa wati basiri. Maringa wati basiri. The kingdom of God is not about discussion, but it's about action and the power. Unga sera oji bujua maawa mangani. Mochinga tumu bhuwi itzi merisina tumbu atlosha. Asi se kusinga pe. Itzi merisina tumbu yu. Wanga wangu itatumwe kumberi. Waka zoe zera. Ya, I did not modification yeru teni. Jigan zitumbu yu. Tu hati. Isina tumbu yu tumo ulai. Eh, hati. Aza sutuni mo hatu asa kura ima. Amena mdoza amo tengo msume. Mumuwele. Kana mti. Nisi mkiro kala kudi. Kushitaura. Amen. Kune modification ye kutenda. Ye kufungo. Ndika uya ne homo. Ya kati sanano. Nichibisa cheku mindo kuna mata. Mwari awadisha musina baba mgaba. Mwari wanodasha muna mshu. Wanofunga. Kuti. Kuita mabasa akadai. Doku no di qualify sadenga. Mwari wanotanga ne moyo. Nino musiwa. Jesu ndewa. Faith is not about discussion. It's about action. Makambo rizwa buku reku primary. Lino zi faith in action. Yes. Unoda kufanga rutendo masikati. Unoda kufamba manyeru. Faith in action. Panopi wampiro, unofamba o. Faith in action. Panofambi wano wara, unofamba o. Faith in action. Die will be die. Ino ni fungi sa Jesu. Ani patsime kuna John 4. Nemkazi we Samaria. Ova asara wadzizi wachino chagache kujika. Wadzizi pavano zoka. Wanaona Jesu ali munaurwa. Nemkazi we Samaria. Ova wati tenzi chimbo ya imuchike. Jesu ova asoda. Ndafamba ni ali minyamu. Wila imuchike tenzi. Kunga ntiti. Una ziyoni tumezino kutikiri la tiku visa panamari. Asi shaka uya se shaka naka. Ameni. Chika titienzi shimbo siya na ine uyu. Uya imu chika chika zamuzi ziwele John 4 verse 34. Daddy, my food is to do the will of him who sent me. And then they were confused. Kuti muna tiku faba na yoyu. Ndi ya niko. Unoti kana amini sita kuna asina uruda hiyo. Ndopa anu nifuwa kukuta. Asi mshuna mekufamba. Asina changa ajika. Wanga ine nzara. Asika mjiro kake. Kuita kuna kwa baba kuti kuzazikispe panika. Ukashama mulo mwako seke tino kuita ya gana tineta nzara. Mufu ikana uri kumiti inye chifu. Pamunu mkota ura paya iswi. Seke tino ita upenye ya gana tinzara. Inopini. Hallelujah. And I don't know better. The end of lunch. Wano itakuda kwa baba. Doba no kuna kuna mada. Let thy will be done. Hallelujah. Let thy will be done. Mukombe yacho. Marindas. Wano kufura nepandi. Asikuda kwenyu nga kuitwe. Kwete kuda kwangu. Bible no taura nema wills akawanda. Kune ime will knows the will of other people. The worldly will. Kwa kune shido shenika. Amen. Ukakwana mshido shenika uleta jambanja. Ukatamure wani msoro in the name of politics.
hebe musangano wano kanga loku mkristu hazina kusata kana paipe ilota ura lewa tunga mili wenyika asika na walida bato lako uloenda uchikwana nechi kristu chako mbato nana waitu wa chairman wetikafu chiriku goewa ndane ukristu wako pa uchea weku goela hakuna wano kristu wa mazita. Hallelujah. One of it, thy will be done. Never need to accept God's will. Patient. One of the marine dino simu zamao. Dino simu zamao. Ita isa mora. Urai yasha tega. Pandiri. Dino simu zamao. Fue una analogía, un tacahuana.
kuti Jesu ari kupfuura unomuziva. He was able to identify Christ. Chika mauri rei kuzoti parata. Nguva isati yakwana munhu wamwari. Mauri rei mauri rei. Mwari Jesu ati nyarara. Nhoroondo makaibata yechipfuri. Vakasati yakuona muchifamba musimba. Aiwa yukufamba makaibata vasikana. Amen. Asi kune wakazi vari kusanduka makuwa. Vari kuti vanambuya Lidia Chimonyo. Ndiwo rutendo hero. Wakaitikana taenda kuhuni. Taipfuura nemumapaka vari kuvachizopopota. Naendera ikoyo kuhuni. Asi tizidzikai mweya. Uyu wasakura apa vakanda jamba zvakanda vakasakurika asi apa zvotanga futi uyu ndiye
mikono yako. Whatever you want, wherever you want it, whenever you want it, that's what I desire. Jamulo dama, nino simu za maongo. Itai jamulo. Kuna kupina mungwe kuna ma. Bada waka muda mwili ya mwana. Waka uchibatila, bada assistant, bada enga ita assistant. Asini loda wana muna mata mwenye mchoka. Tema imi titisei wanzila zenyu. Nititisei wakufamba nemi.